Wayo, sanibonani sanibonani mhuri yeZimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Panapa munotumana na DJ Sparks vachikupakurira zvinenge zvichiitika kumativi mana enyika. Nyaya yandinayo panapa ndeya Master H na Enzo Aishau. Ko ini ndakachenjera, ndine mumwe muono wandinenge ndiinawo so ndinoona zviri kumberi, ndaona sekuti eh, pane kakusawirirana kari kuitika pakati pa Enzo Aishau naMaster H. Ameno. Saka dati mukomente pazisapo kuti muonewo kuti muono wandenge ndaitawo ndiwo wechokwadi here kana kuti ndangohumana humanawo zvangu. Ko zvinoitika kana ndiri munhu wenyama. Asi ndaona sekuti panenge pane kakusawirirana. Saka zvandichaita panapa eh, ndichaplaya song yaMaster H then ndoplaya song ya ya Enzo Aishau. Aya masong ese aya Ah, anenge ane zvaari kutaura ane meseji iri kubuda ipapapo yaari kutaura yanoenda sekuti eh, pane kakudhonzerana kati pakati penyaya idzi ndisingazive idzi because of um, master h ako kwabond entertainment here eh, enzo aisha vari kuchusport records singazive ndopatanga nyaya yekudhonzerana here kana kuti zvatanga sei handizive zvangu saka first song achakuplay wayo Apa anenge anyumwa bere nderakapa. Kurwadziwa mahara chinodhura mapiritsi pasi. Zimseleb, Skalabelade. General Al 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 Dr. Bond. Your manager Kevin. Handingarambe ndakanyarara. Imi maindiitira chitsaka. Imi maizviita mune swaka muchiimba dheti raka. Famba muchizviita munospaka. Imi muchipondeka musaga ende manga matonyanya. Kunditira chirutsi chimapfanya. Kuita kunge vanhu vanotwanya. Chandakaona chamunogona kutamba bhora kudhonza nekuti muri bafana bafana maiita chihwai chekudya sadza nepai imi maindiitira chivimbai makuwa semadzimai imi maindiitira chizivai kana ndagonawo chingopigai kwete kuita kumwa kukura musoro kunge gomo kugara muchindibudira maoffside kuzvita wechikokai imi muchizvitana kokai ndakazvinura ndichikuonai nawana dem zvese maindiitira maindiitira zvese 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 maindiitira maindiitira zvese zvese kana godo maindiitira kana tsuku maindiitira ruvengo rwamaindiitira inzwai torai mabhingo muteki Right, ndofunga mamunzwa Master H achirowa malines akanga achirowa andazomechanisa ndakaona kuti ah, panenge pane kakusawirirana pakati pevanhu 2 hour saka zvina kuti hapana vanhu vakukuplayirai Enzo Aisha munzwa mastatement anga aita achiti zvekuti anzi unopisa ah, isusu hatizvizivi sanganai na Enzo Aisha Hey. Foreign pamta. Foreign pamta. Gara 355. Type yako ningu akajaidzwa uri kuti chikwe. Kana tida wainogara pasasa. Iwe uri kunyepa iwe. Wati uri kunyepa iwe. Hey, uri kunyepa iwe. Uri kunyepa iwe. Uri kunyepa iwe. Iwe wasangana nevasingazwisise. Vasingazwisise. Atizvitarise, atizvitarise isu atizvizive isu. Wasangana nevasingazwisise. Vasingazwisise. Atizvitarise, atizvitarise kuna atizvizive isu. Ndezvako izvo zvekunzi ndiwe unopisa. Zvekunzi hauna kana nekumisa. Wagara una basa unodyisa chasara kubata totanga kutokumamisa. Hamheno iwe, zvimba iwe, hauwe iwe, chimbomira iwe. Pamutabhera! Ndezvako izvo. Ndezvako izvo. Ndezvako izvo. Ndezvako izvo. Nyamani mazvinzwira mega mazvionera mega kuti ah, ah, eh, masong ane zvaari kureva mhani eh, pane zvikuitika mhani ndomuonero wandaita ini saka now manje ndoda kuti muchikomente pazisapo kuti eh, muone una dj spark zimbabwe ndomuonawo muinawo here ndizvo zviri kuitika here zveshuwa kana kuti maybe ndamechanisa eh, ndangosanganisa zvinhu zvisingasangani saka ngatikomendei pazisapo kuti mazviona sei mazvinzwawo sei thanks for watching my name is dj spark zimbabwe eh, vanonguwavha nguwavha malatest vanonguwavha nguwavha nyaya dzinenge dzichipisa vanouya nenyaya dzechokwadi chokwadi chokwadi thanks for watching.